Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: anzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri mudzimai ane makore 40 ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura. Inini mukoma ndakatemererwa nyora dzehuroyi. Ndakadzitemererwa nyora idzi navatete vangu. Handingati ndakamboenda ndikanogara navatete vangu. Zvataingoita ndezvekungoti dzimwe nguvawo inini namama nadhedhi taingoendawo tobva tanoshanyira vatete ava. Saka pane imwe trip yatakazomboenda kumusha uko kwainge kuchigara vatete, ndo pandakabva ndazoona kuti pamba pavatete painge pachityisa. Saka pamba pavatete panga pagara zvapo paine makuva akawandisisa, because vatete vangu ava vakashayikirwa nevana vavo vose zvekare nemurume wavo. Saka at that time vatete tichikura vainge vachingogara nevazukuru vavo, then vaiva neumwewo mushandi uyo ainge achivashandira, uyo aiita zvekuvarisira mombe dzavo. Saka pose apo pataimbogara tichienda tichinovashanyira, sometimes for only one day, or dzimwe nguva taingorara for only one night, then mangwana acho tobva tatomuka tichienda. Ndine zvinhu zvakawanda zvekuti ndainge ndisingambocherechedzi, asi patakazoenda patrip iyi mukoma, ndo pandakabva ndazocherechedza kuti pamba pavatete vangu apa painge pasiri normal at all, because makuva ainge aripo ainge akawanda zvekare. Dzimwe hama idzo dzainge dziri hama dzabanguru murume uyo ainge ari wavatete, hama dzacho dzose mukoma dzainge dzichingovigwa pamba pacho ipapo, zvekuti at that time, just to estimate, ndingangoti makuva ainge aripo ipapo anosvika kuma 25 or so. Saka ndakazoti ndatanga kucherechedza kudaro, hameno kuti vatete kuti vakazvinzwa here kana kuti what went on with vatete. Ndakati ndakagara panze kudaro ndichitotamba nevamwe vana, saka ndainge ndakangotarisa kumakuva. Vatete vakabva vazondidana, but vakandidana ndiri kubedroom kwavo, vakabva vati huya kuno. Ndakabva ndazoenda kuya. Ndakazoti ndaenda kuya ndokubva vazondibvunza kuti ko zvandainge ndaona zvainge zvandityisa here, kana kuti ndakabva ndati aiwa kwete tete, hazvina kana kumbondivhundutsa, asi ndiri kungozvibvunza kuti why is it vanhu vose ava vakapera kufa kudai so pasina kana nguva yakareba. Then vatete ndo pavakabva vazovhura mattress yavo. Saka mattress yavo yaita sekunge pazasi payo pane gomba so. Saka vakabva vazotora midzonga yenyama, vakabva vanditi ndinge ndichidya midzonga iya yenyama, but payainge yabuda pacho mukoma ndakanzwa ndichida kusema, but ameno chakaita kuti ndinge ndichingotora midzonga iya miviri yenyama yandainge ndapiwa navatete, ndokubva vanditi idya izvezvi, asi ndakatadza kuipedza yose. Vatete vakabva vati ichenda zvayo. Saka ndakati ndapedza kudya midzonga iya yenyama, ndakangodya 1, umwe wacho ndakatadza kuupedza. Vatete vakabva vati alright, chibuda zvako panze, asi chienda unopedzisa kudya nyama yako uri kuseri kwemba yangu. Ndakabva ndazopoterera ndichimeka sure kuti vamwe vana vainge varipo vainge vasina kundiona, including my own little sister. Ndokubva ndazoenda kuseri kuya, ndikabva ndazotanga kupedzisa mudzonga uya wenyama uyo wandainge ndapiwa navatete vangu. Ndingangoti ndipo pandakatanga kuinitiatwa into witchcraft. Zvainge zvichingoitika pashoma pashoma. Each and every time ndaiti kana tikavashanyira kumba kwavo mukoma, ndaitoti nditodzoka ndiine zvimwe zvinhu zvandinenge ndaitiswa navatete, zvinhu zvekuti vaingondiitisa inini ndoga, then vamwe vana zvekare nevazukuru vavo vaimeka sure kuti ava vaitise zvinhu izvozvo. Then ndakazoti ndayaruka mukoma, pane pamwe vatete apo pavainge vachirwara, saka ivo baba vakabva vazoti vainge vachida kuenda kunotora vatete, because vatete ava kwavainge vachigara kwainge kuri kure zvekare, kwainge kusina dzimwe hama dzekuti dzaikwanisa kuzopota dzichivadongorera vatete ava. Saka baba vakabva vazoenda ndokubva vanotora vatete.
musi wakasvika vatete pamba ndo pandakatanga kuona kuti mubhegi ravatete mainge muine chimwe chinhu chainge chichifambamo. Ndini ndega ndainge ndichikwanisa kuona kuti mubhegi mavatete umu mune chinhu chiri kufamba-fambamo. Then ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda mainge muine gonzo rainge ririmo. Saka amai vangu munhu wekuti vaiti kana paine vaenzi vairova noti zvekutamba, vaiti kana ukangoita masili mistakes ivo amai vangu vaikurova zvekuti wega waisvika pakuzviregreta kuti ko ndanga ndichimboiteiko. Then ndakabva ndazongonyarara ndichitya kuti kana ndikada kutaurisa mama vangu vanokwanisa kuzoti ndakavhengedzera. Saka ndakangoramba ndakatarisa bhegi iro rainge rauya navatete ndichikuona kuti mune chinhu chiri kumuvha muhandbag muya. Nguva yekuti tainge tava kuda kunorara, then vatete vakangoti vajika zvishoma ndokubva vazoti kwandiri mupei apedzise kudya. Apa ndainge ndichisema kuti zvinhu zvinenge zvambodyiwa nemurwere apa ndobva ndazozvipiwa futi. Asi mukoma ndakazongokaruka ndava kudya chikafu chechiya. Even kamunin'ina kangu kakatosemawo chikafu icho chainge chabva mukudyiwa navatete because vainge vachinyanyisa kurwara. Asi ndakati ndichidya chikafu chechiya ndakanyatsonzwa sekunge ndiri kudya chikafu chiri fresh chaita kunaka chaiko. Takazoti tava kuda kuenda kunorara, isusu taigeza panze, saka taiwanzo kugeza zvedu hwava usiku. Saka ndakazoti ndaenda kunogeza inini nemunin'ina wangu mukoma. Tichigeza kudaro tainge tichingogezera zvedu panze. Ndo pandakangokaruka ndava kuona kuti pasi paita sekunge paine tumwe vanhu twaingoramba tuchingomhanya. Twaiti tukamhanya twabva twapinda mukitchen umo mainge muina vatete. Munongoziva zvezvo zvinoita vana vadiki kuti vana vadiki havakontroleki. Ndo zvatwainge tuchiita vanhu itwo tudiki, but vanhu utwo mukoma ndainge ndichituona twakaita kunge mumvuri, so twainge twakaita black ndisinganyatsokukwanisa kutuona. Asi sezvisinei mukoma ndakangoita ushingi hwekusavhunduka kana kuudza my little sister kuti izvi ndo zvandainge ndichiona. Ndini ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizorara navatete. Saka takazoti tarara kudaro, ndingangoti zvimwe kuda wainge watova pakati pahwo usiku. Ndo pandakazongokaruka vatete vachindikwenya. Kati ndakavatarisa kudaro vatete vainge vari fit kuita chimhandara chaicho. Then vatete vakabva vazoti mwana wehanzvadzi yangu uyaka ugare apa. Ndokubva ndazomuka paya ndikabva ndazogara pasaidi ndavo. Asi ndakabva ndazoona kuti vatete vangu vainge vasitomborina kana kupfeka. Vakabva vazoti kwandiri newewo bvisa hembe dzako. Ndikabva ndati ndinotya kurumwa nemosquito, zvekare ndinotya kuzopindwa nechando. Asi vakabva vanditi kurura uone kuti haumbopindwi nechando, zvekare haurumwi kana nemosquito. Ndokubva vaseka zvavo vatete vangu. Ndakabva ndazokurura nhumbi dzangu ndikabva ndazogara pedo navo vatete. Ndakati ndichingonogara pedo navo vatete vakabva vanditi bata tsono iyi. Ndakangoti ndichingonobata tsono iya mukoma ndokubva ndatoona kutoti tainge tatobuda mukitchen muya umo matainge takarara. Ndikabva ndatoona kutoti tainge tava kumakuva, but tainge tiri kumakuva au makuva epamba pavo uko kwainge kakavigwa vana vavo vose, zvekare nemurume wavo nehama dzemurume wavo. Vakabva vatanga kundiudza zvose zvainge zvakaitika, and it is a very long story because paguva roga ravainge vanongedzera vaindiudza maurayiro acho avanenge vakaita uyo anenge akavigwa muguva imomo, including your own children. Vachindiudza kuti club yavo yakasvika pakuita hombe zvekuti each and every month umwe neumwe aifanira kuti ange achiita jana rekuti ange achiuraya either mwana wake kana kuti murume kana kuti hama dzemurume. Saka nekuda kwekuti maclub members acho ainge awandisisa, each and every month paifanira kuti pange pachifa munhu. Ndokusaka ivo vatete vakazosvika pakuuraya vana murume zvekare nehama dzemurume nekuti vainge vachida kuzadzisawo jana ravo. Zvadaro hanzi group ravo iri revaroyi rakazoti ranyanyisa kukura, ndopa vakabva vazodecide kuti vaifanira kuti vange vachizoita break up into several groups, but igroup hombe rekuti kana vakasangana nema challenges
vakabatana. It is a large group. Neniwo nanhasi ndichirimo mugrupu imomo, asi kune zvimwewo zvakazochinjwa zvainge zvisiko panguva iyo vanatete vedu pavainge vachiri kuroya. Iko zvino isusu new generation tinewo zveduwo zvatava kuita instead of majana each and every time. Saka vatete vangu vakandiudza each and every step yavakashandisa apo pavakasvika pakuuraya vana vavo zvekare nemurume nehama dzavo. Then mukoma ndo pavakabva vazondiudza kuti ivo vainge vachida kundisira masimba avo sezvo vainge vava padhuze nekufa. Muroyi anotoziva mukoma musi even the second yacho yaachazofa anenge achitoiziva. Zvinhu zvekutoti anotogara arakidzwa kuti musi wakati ndo pauchazofa, nguva dzakati ndo pauchazofa. Izvi zvinoitirwa kuti iye ange achizokwanisa kuzosara agovera nhaka yake kune avo vaanenge achida kuzogovera nhaka yake. Tete vangu ava vakazondiudza kuti ndainge ndiine nyora idzo dzaifanira kuti dzinge dzichizotemererwa pandiri. Nyora idzi mukoma ndakadzitemererwa navatete, then dzimwe dzacho ndakazodzitemererwa nevamwewo vemuclub imomo mushure mekunge tete vangu ava vazoshayika. By the time vatete vangu pavakazoshayika vainge vatondidzidzisa, ndingangoti vainge vatondidzidzisa kutodarika munhu anenge akaenda kuuniversity. Experience yacho mukoma ndakaiwana within a couple of days. Ndainge ndatova neexperience yakanyanyisisa. Ndainge ndava kutokwanisa kutobuda mumba vanhu sekuti kana ndiine vanhu avo vandinenge ndiinavo mumba imomo takarara vainge vasingatombokwanise kundiona kuti ndabuda mumba. Vainge vanongosara vachingofungidzira kuti zvimwe kuda tichiri takarara tose. Ndakadzidziswa mukoma kuti paya pandinenge ndichidya, either ndinenge ndichidya nemurume wangu kana tiri pano pekuti tinenge takawanda tichidya, inini ndakadzidziswa kuti ndinotofuratira vanhu avo vandinenge ndakagara navo, but ivo havazvioni. Ndinotofuratira inini ndobva ndatarisa divi rangu ndiri ndoga, then ndobva ndatanga kudya ndakatarisa ikoko. Kufuratira kudai mukoma ndinenge ndichiitira kuti zvinhu zvangu zviya zvandakasirwa navatete vangu zvikwanise kuzouya zvichidya neni mundiro imwe chete, because vanawo vangu vakangofanana nevana vangu avo vandakazvara physically, avawo vana vangu vemumweya. Saka handigoni kuti kana ndichidya chikafu ndobva ndanyima vana vangu. Saka kuti ndidye ndakatarirana nevamwe vanhu zvinokwanisa kuzonetsa, because vana vanokwanisa kuzotanga kupindira mundiro dzevamwe avo vandinenge ndakagara navo pasame table tichidya. Saka inini ndinobva ndafuratira, even though vanhu vanenge vachiita sekunge vari kungoona ndakagara ndakatarirana navo, asi chandinenge ndaita ndechekuti mumvuri wangu ndiwo wandinosiya uchiita sekunge uri kudya. But kana ukada kuzozvitaimira, kana ndichidya kana ndafuratira vamwe kudaro handikwanise kuhava a conversation. Sometimes ndinenge chingoti handikwanise zvekare kutarirana nevanhu mumaziso nekuti ndinenge ndisiri inini, unenge ungori mumvuri wangu. But munhu anenge achitoona sekunge ndini, asi inini ndinenge ndakafuratira ndichitodya zvangu mundiro imwe chete neizvo zvandakasirwa navatete vangu. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndinewo umwe mwana uyo wandakaurayisa. Mwana uyu wandakaurayisa at that time ainge aine 5 months abva mukuzvarwa. Zvakaitika mukoma ndezvekuti inini already ndainge ndakabatsirwawo mwana wangu, saka mukunobatsirwa ndakabva ndazotenga preparation yakati one day. Zvakaitika ndezvekuti inini ndainge ndakatakura matwins, but hameno kuti chii chakazoitika, because pakuzonobatsirwa ndakabva ndazobatsirwa mwana wangu 1 instead of matwins avo atainge takaudzwa kuscan zvichinzi ndo andainge ndakatakura. Saka semunhu wekuti inini nemurume tainge takatotenga mazipreparation akawandisisa, takabva tazoshaya kuti toita sei nedzimwe hembe idzo dzatainge takatenga. Apa tainge takatageta kuti vana ava vainge vari vakomana sezvatainge takaudzwa kusikana, but mwana uyu akabva azobuda ari musikana. Saka hembe dzacho zhinji mukoma mwana achikura dzainge dzava kusaita kuti mwana musikana ange achizopfeka hembe idzodzo, hembe dzemwana mukomana. Saka ndakabva
ndakazongotsvakawo munhu anongotamburawo maraini imomo mandinogara inini namurume wangu. Saka ndiye wandakabva ndazopa hembe idzi. Zvekare ndikabva ndazomupa neimwe prema because tainge takatenga maprema maviri. Asi mukoma ndakati ndamupa zvinhu zviya ndakabva ndazonzwa makuhwa ekuti iye hanzi ainge akaita sekunge ainge akashora zvinhu izvo zvandainge ndakamupa. Zvakabva zvaburitsa shavi rangu rakabuda rakatsamwa kuti shuwa une shuwa kuti ndinokupa chinhu nemwoyo wangu wose ndisingatombodi kukukuvadza, then iwewe futi wobva wafamba uchindinyeya. Ndakarwadziwa kusvika kwekupedzisira. Ndakatomboda kukokorodza dzimwe shamwari dzangu idzo dzandinoroya nadzo, but hasha dzacho it was just too much. It was going to take a very long time sezvo tiri vanhu vekuti tigere munzvimbo dzakasiyana-siyana. Ndikabva ndati idzi hondo idzi ndinodzipedza ndoga. Chekutanga chandakaita mukoma ndechekuti ndakatsvaka muroyiwo mudzinza rekwavo amai avo vainge vandiroya. Ndiye wandaifanira kuti ndinge ndichizoshandidzana naye, nekuti pakuzonopinda mumba umo munenge muri muimba munenge makarara mutorwa panoti netsei, nekuti dzimwe nguva vadzimu vanokwanisa kuti vhiringidza, dzimwe nguva tinokwanisa kungoona paine moto kana kuti unongokaruka wapinda mudhamu, dzimwe nguva unokwanisa kungoona kuti padoo panenge paine shumba inenge iripo. Saka mumba umu munenge musingapindi. Saka ndakati ndatsvaka pakati pehama dzake ndikabva ndazoona kuti kwainge kuina vamwe sisi vacho, but sisi ava vacho vainge vari sisiwo vainge vari mwana wemusango, vainge vasitomborina kana relationship zvamuchose. Ndo vandakazokwanisa kusangana navo mumweya, but ndakazovashanyira physically ndokubva ndavaudza nhunha dzangu. Ivo vakabva vati zvakanaka izvo because chijana chavo chainge chatovawo padhuze. Saka vakabva vati vachatanga vataura nedzimwe shamwari dzavo idzo dzavanofamba nadzo mumabasa awa ekuroya, vachida kuziva kuti vachida kubvunza kuti zvinoita here kuti chijana chavo chinge chichizodzoswa kuitira kuti vakwanise kuzongosacrifica uyo mwana wandainge ndati ndiye wandainge ndichida kuti ange achizofa. Ivo vainge vachitoda kutotora zvekare neupenyu hwemunin'ina wavo. Aiwa, ndikabva ndati aiwa, izvozvo kana muchida kuzviita muchazozviita yenyu. Ende tainge tadecide kuti kana tikazokwanisa kubudirira nyama yacho taifanira kuti tinge tichizogovana, but taifanira kuzogovana pachedu vamwe vasingazvizivi. Apa tainge tichibvira nyama yemunin'ina wavo kana kuri kunzi tinenge tazobudirira kumuuraya, then kana tazogovana in secret tobva tazofidha vana vedu nenyama yacho iyoyo. Mukoma takabva tazosimuka one night. Ivo vakatouya pamba pangu vakapfuura vachinditora. Ivo vanofamba nerusero. Ndokubva tazoenda kumba kwemunin'ina wavo. Tasvika kuya vakabva vazotaura nemidzimu yekwavo, vakabva vataura nayo, vakabva vati ivo ndivo mbereko yainge yauya kuti vange vachizocheka kuti mwana uyo ainge ari mwana wemunin'ina wavo ainge ari sei. Saka ndokubva tawana mukana wekupinda mumba muya. Takazoti tapinda mumba muya mukoma, mwana uyu vakabva vazotanga kumurova. Vakamurova mukoma. Mushure mekunge vamurova ndokubva vazomudzipa. Tikabva tazongomupa kamafira kumberi ndokubva tazobuda zvedu mukoma. Hapana kana kuzombopera nguva yakati rebei, mwana uyu ndokubva azongoshayika. Mwana uyu akati achingoshayika, isusu tainge titori paground paya pekuti mweya wake uchingonobuda nesuwo mukoma tainge titorimowo muchipatara imomo. Ende musi wacho iwoyo takaita zvivindi because inini ndinowanzokutya kufamba masikati, but ndakangoita zvivindi. Zvekare ndakapiwa zvivindi nasisi avo vemukadzi uya wekufamba achindinyaya. Mushure mekunge ndamupa preparation ndo vakapfura vachinditora vakabva vandipa zvivindi. Ndokubva taenda kuchipatara kuya, but takaenda kuchipatara ikoko takagarwa nemashavi ekuroya. Ndokubva tazoenda umo mainge muine mwana uyo ainge achangobva mukufa. Then ndokubva tatotanga kutoharvesta nyama yake. Takaharvesta nyama yake tichiisa mune kamwe kabasket ako katainge tiinako. Tapedza kudaro ndokubva tazongoenda our separate ways. Inini kanyama kandainge ndapiwawo ndakabva ndasvikawo ndichizivisawo vemuclub yekwedu kuti izvi ndo zvainge zvaitika. Vakabva vazogamuchira
vakandipira nyama iya. Vasisi vacho vakazodzoka zvekare kwandiri vakabva vandikudza kuti taifanira kuti tinge tichibuda kuitira kuti tinge tichienda kunopedzisa basa redu iro ratainge takarangana kuti taifanira kuti tinge tichizoriita. Asi sezvisinei inini kwangu kuclub takati tichingobuda tava kuda kunopinda murusero, then ndokubva ndazoona kuti vamwe vekuclub kwedu vainge vatoripo pamba pangu, vainge vakaita zvokuhwanda mumiti, vakabva vazondibvunza kuti ndainge ndichida kuenda kupiko neshamwari yangu iyi Nyowani. Ndopatakabva tazotaura nyaya yedu, vakabva vati izvo zvandainge ndichida kuita zvainge zvisingatendedzwi. Saka ndine mhiko idzo dzandakabva ndazopikiswa. Mhiko idzodzo ndakanzi kana ndikazongodzikanganisa zvekare zvinoreva kuti vangu vana vose vanopera kufa, including my own husband. Ende kana kuri kuzonzi ndikazoda kurwira vana vangu zvinoreva kuti inini ndinofa kana kuti ndinozongotanga kurasika njere. Saka mhiko dzacho mukoma, dzimwe dzacho pamhepo hadzitauriki, but iwo ndo confession yangu mukoma. Kune vandinowanzo kuona vachitaura ivo vachiti hanzi witchcraft is thinking of people who are backward. Aiwa, unenge usati wambosangana newitchcraft yacho. Kuvarungu izvozvozvo zvekunzi witchcraft zvitoriko, asi isusu sevanhu vatema tinofungidzira kuti kana wadzidza zvinoreva kuti wava kutozvikudza kuti witchcraft is not there. Pauchasangana nazvo ndo pauchazonyatso kuti ya zvishuwa zviriko, ende zvinowanzokuitika ndezvekuti paunozosangana nazvo there is no more returning back, because tinenge tava kutokuendesa kwamupfiga nebwe kwekuti hauzokwanisi kuzodzoka uchizoudza vamwe kuti witchcraft is there. Munoti dai vatakaendesa kwamupfiga nebwe dai vaikwanisa, handiti vaidzoka vakapupura uchapupu hwekuti zveshuwa nyika yemweya iriko, but havazokwanise zvavo kudzoka. Please, kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichatevererawo macomments evamwe. Hey, no comment. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu.